Right guys ga right ndotanga nekuti kudiko kwazwai vanhu vehanzvadzi dzangu ati kachipoto kakadai ukandivhiringa kana ukwazisa vanhu nhensi ngachakwanisa handiti makadii regai titaure ndichidya ndane nzara wakomana. Right, chekutanga ka ndiri panapa ndatoramba kugezeswa maoko handiti service yavo yakaoma ma1 handiti ndini ndatoramba ndikati aiwa ndoda kuita ndega chivanhu right. So chekutanga ndiri panapa panonzi paMwenyi Safari Lodge handiti Mwenyi Safari Lodge ka apo pandiri kutoona apo ndo pandori paChirundu border post. That is Chirundu border post. It's something like 2 kilometers from here, just 2 kilometers kubva panapa. So 2 kilometers before you enter the border post handiti ndo pane Mwenyi Safari Lodge. So sekuzwa kwenyu kuti ndindiri ndinofarira zvinhu zvetuma holidays. So zvandauya panapa ndisvika, in fact ndavaudza kuti anosa sekuru wenyu ndiri muno mumu regai natsogara ndakadai munatsondoona ndichizvidyira. Right, sasekuru wenyu ndiri muno mumu manzi chiko muChirundu muChirundu saka vakati aiwa angu uyai muzozvidyira lunch yenyu. So ndabva ndaorder sadza sepakuti ndandiri kumhiro sekuzwa kwenyu kuti ndandakaenda kuZambia handiti ndandaenda kutunduma. So uko sadza reoko handidyi, saka sadza ndikati chitombondiitirewo riri sadza. So sadza rangu rabva raitwa nevegetable the way yandonatsoda sadza rangu chaicho handiti panapa ndiri kudya nebeef handiti kapoto aka kazara nyama. Iyi nyama iri muzita mangu, yabikwa nyama iri muzita mangu inini so ndichidya zvangu ndauya nenyaya yakanaka. Maplates achona awanda, unoziva kuti unenge wakupusa wakushaya kuti zodi ini ndangojaira kungoti plate yangu yesadza ndoyezvese. Right, inini ndopakura ndega padheni mwezi padheni ndopakura ndega. So musashamisike nekupakura, kupakura ndokwangu akari kutopisa, kanenge kachitopisa chaicho chaicho. Right, so guys ka I'm planning kuti inini nevamwe vanoda kuti tiuye kuno kuChirundu handiti vanoda kuuya kuChirundu vakomana kani ndizvo here zvandiri kuita handiti ndizvo ndizvozvo hanzi ndizvo. Right, apa ndakutotya kutosvibisa, aiwa regai ndizvisvibidzire so guys ka ndiri kuplana kuuya kuno kuChirundu for a holiday. So tagara pasi tikaona kuti zviri cheaper kana kuti affordable. I don't like to use the word cheaper mubusiness because vanhu mukavaudza kuti zvinhu zvakachipa kavanofunga kuti quality yacho yakachipa. Aiwa zviri high quality but affordable at the same time. Ndofunga you can even see the kind of meal I'm eating here kuti ma1. So kuna kuChirundu maizviziva here kuti ndokune mhuka dzakawanda, even more than hatidi kudoma nemazita tisataure mazita, but maiziva here kuti kuChirundu kune mhuka dzakawanda. So panapa paMwenyi Safari Lodges vachatipa accommodation. Vapedza kutipa accommodation vaisha swimming pool iripo iyi, tichauya tine tichiswima umu handiti tine tichiswima zvakare tine chitamba magames manheru panapa handiti tichinzwa mhuka dzichifamba umo manheru but we will be safe because tine my-experts. Manaka aka kasika life kuti munhu angaita everyday haurore nazvo haunenge ucharorerei. Right, aiwa kurora ndiri kuroora disi ndogore rangu rekupesa risina mukadzi rori. But anyway, so tichapiwa accommodation tobva tapiwa game drive handiti game drive plus accommodation zviri affordable. So package yedu yese yezvese kuuya for a weekend tinouya panapa iri Saturday morning
tobva taenda kugame drive, toswera tiri kugame drive tichiona mhuka, then todzoka tobva taita zvatinoita, toswima. Then after that the following day tobuda futi tobva taenda toenda kuZambia, samusakangano mapassports handiti. Toenda kuZambia todzoka, tobva tadzokera, that will be on Sunday kuitira kumabasa. So package yedu iyoyoka inenge iri 1 day 2 days 1 night and 2 days 1 night weekend yedu. Package yedu iyoyo inenge ichingoita $120 $120. So kana muri couple, you can come as a couple, it's okay. Room yenyu yekurara inenge iripo. Kana usina munhu ndichauya ndegere kana ndiri couple, amen, secret vachauya ndo vachazviona vachauya ndo vachazviona. But anyway tichangozoita kuti tinge tiri tinoshare marooms chichi. Kana ukauya nefriend yako it's fine. Chikafu bread inonzi bread and breakfast ne transport zvese 120. So all you need to do kuti ubhuke ubate nzvimbo, because limited space and tiri kuda kuuya nevanhu vakawandisa, tozokoniwa kuva manager, tiri ngoda kuuya nevanhu 20 chete, 20 people. So what you can do, unokwanisa kutanga kutobhadhira mari yako, tichazviita first week ya December nditi, first week of December. So all you need to do, unobhadhara 1/4 mari yako, that is $30 yekubatira, $30 wotobatira holiday yako, imwe wozobhadhira mishana. But ukazokoniwawo kubhadhara non-refundable, that $30 it's non-refundable, because ukauya ukabata nzvimbo zorova tatoplana kuti tiri kuuya tese. Tine tiri panapa paMwenyi, ndizvo handiti, Mwenyi safari lodge, tichidya saizvo, tichiswima, tichimuka tichitenderera nzou, dzimwe dziri tori paseri apo ndichakuratidzai chidaro. Nechanzwa chamai venyu ndine ndiri panapa. Tapedza kutaura, chingondibata panhamba idzi utobhuka, ngandizvijire.